Waziwa Jehova asamwa Zitema zakandifuwira pasi Yakachemandiri momu matopetezi Akaniburitsa kunzeze Aniburitsa mumatope Anilisa ini paloma Nasiandi parweyo Umoyo rekukunza Hallelujah Andimisa padombo pechonaye Masiko angu asimiswa pano Andi sombo putike nire pano Domi andi sofika jiremba Andi buritsa mumatope Andi nisa ini padomba Nasi andi pariyo umoyo rekukunza Hallelujah Andi pariyo rutsare rukuza Noru imba usiku nesikati Oyo wangu wazarane rufarundi Ichazo kuza mununuri wangu Jehova Aniburitsa mumatope Anilisa ini padombo Nasi andi pariyo Umoyo rekukunza Hallelujah Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunewese Dicha zoimba rupone sokwese Takara wese basimire mwari Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunewese Dicha imbaruko esokwese Takara wese wasimire mwari Aniburitsa mumatope Anilisa ini padombo Nasi andi parweyo Umoyo rekukunza Hallelujah Aniburitsa mumatope Anilisa ini padombo Nasi andi parweyo Umoyo rekukunza Hallelujah Nasi andi parweyo Umoyo rekukunza Hallelujah Nasi andi parweyo Umoyo rekukunza Hallelujah Dino dari mire motoraka penye hera watsene rakaita wade
denga nekushinga amudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Brahma wakapawisa Paulo wamupasi imbarede simba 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 koharisipo erenas ora kapenye esamo Moses rika Jobo rukuri tenzi tenzi tonderanyi kare omuti penyi tsitsi apo tomu panyi moyo tidirenyi mweya wenyu. Baba wedu wari kumusoro kudenga panguva dzino dzemangwanani tinouya pamberi pechigaro chenyu sevana venyu. Munamato wedu ndiwo kuti ndinodawo rimi remoto, rimi remoto rakapenyera vatsvene rikaita kuti vadedenga nekushinga mumatambudziko. Mwari tinobvunza, Mwari tinonamata, uripiko mweya tenzi? Riripiko simba tenzi? Simba ramakapa vana Elijah, simba rakapfawisa vana Pauro, simba rakapenyesa vana Moses, simba rakapa vana Jobho rukuriro. Ko tenzi harisisipo here nhasi? Tenzi tonderai kare, mutidirewo mweya wenyu. Tenzi tonderai kare, mutidirewo mweya wenyu. Apo zvatakukupai moyo, tenzi tonderai kare, mutidirewo mweya wenyu. Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. And Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Kwazwai wana wa Mwari, ndoku kwasai mose muzita ra Jesu Kristu, amen. Mfaro wedu mukuru mangwananano kusangana neguta rino rakaisvonaka kwazvo reBhindura sangano ngariti amen. Patati tichityaira motikari tichipinda kuruboshwe ndatarira ndikaona pakanzi Fred Rebecca Goldmine, ndikati nhasi ndezveduwo. Pachafamba ndiro dzempiro tichafambisawo ndiro mungotipawo zvimedu zvishoma shoma zvegoridhe rinowanikwa muguta rino. Ndazoti ndakateerera pachitaurwa machechi anga achitaurwa zvikanzi pana inonzi Trojan mine, Trojan church ameno, handina kuzobata zvakanaka ipapo, but ndangonzwa kuti kuno kune zvakanaka zvinogona kungowanikwa zviwanikwa zvinowanikwa kunoku, saka mukangoti blessing awo nezvishoma
pakudzokera pedu pagwendo munogona kutiitira zvakanaka. Tinogona kuronga imwe program tikadzoka sabata rinotevera kana mukatiitira zvidiki-diki zvakanaka kudaro. Tinotenda Mwari akuitirei zvakanaka muchiramba makabatirira pana Kristu, tichiziva kuti one day we shall not be priding in the gold from Frederick Baker, but we shall walk the streets of gold. Change takufamba panzira dzendarama taponeswa nerimwe zuva. Regai ndikudzosei kudingindira redu rezuva ranhasi. Wakaona rimwe flyer ranga richitenderera ranga rakanyorwa theme yezuva ranhasi inoti unosara sekuseka. Unosara sekuseka. Idi unogona kutosara sekuseka. Pane mukomana tafamba naye muzuva ranhasi, tiri kuimba naye anga achitaura patasangana kuti patine imwe program yatatinayo vhiki yapera. Idi anga asipo akatosara sekuseka. Ari pano mukomana wacho akapfeka bhachi rake rinodziya, muchamuona kuimbira unosara sekuseka. Asi regai ndichikukokai kumusoro wenyaya wedu wezuva ranhasi wemharidzo ino. Ndakupai dingindira rezuva rose. Musoro wedu wenyaya wesoko remangwanana ano wobva wauya kwatiri uchiti zvine basa rei. Zvine basa rei. Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga, tauraiwo nesu muzita raJesu Kristu tinonamata. Amen. Now, kana tichiverenga bhaibheri rimwe bhuku remabhuku andinofarira chose kupfuura mazhinji ibhuku raExodus, bhuku raExodo. Senyingenyi ndichifarira kuti tidzidze kubva mubhuku raExoda, ibhuku rine nhoroondo yegwendo gwevana vaIsraeri kubuda kwavo muIgipita vachienda kunyika yechipikirwa yeKenani. Rangarirai, vanga vauya vachigara Goshen, vauya senhapwa dzanga dzichitsvaga zvekudya, ndobva vagaramo isiri nzvimbo yanga iri yavo, risiri guta rakanga riri ravo. Asi Mwari ndokuvimbisa kuti nerimwe zuva vachadzokera kumusha, vachadzokera kunyika yechipikirwa yeKenani. Nguva yakati yasvika, Mwari ndokusangana naMoses mugwenzi rakanga richipfuta, zvikanzi now the time has come yekuti uchienda undodzikinura vana vangu. Regai ndikuudzei, nhamo ingarova tiri nhapwa dzepane rino pasi, but our God shall not be silent, shall not be silent forever. One day he shall say to his son, now it is the time, nguva yakwana, to go down and take my children to usher us home into the promised land. Mukomana achadedzwa kuti nguva iya yakwana. Now the hour has come, now the time is come to go and pick my children to the promised land. Mwari ndokuti kuna Moses, enda kune vana vangu undovaudza kuti nguva yakwana, go and speak to Pharaoh. Ndiri pana Exodus chapter 5 verse ya 1. Bible rinoti Moses asvika pana Pharaoh. Shure kwaizvozvo Moses naAroni vakaenda vakati kuna Pharaoh, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Moses ndokubva asvika nemessage pamberi paKing Pharaoh, ndokusvika paState House pamberi paKing Pharaoh with the authority of the Creator. Aine simba rechigara matombo matanda anoora, akanga aine simba rechikukutsira chedenga, and the power of the Almighty God, Moses could speak before the kings of the land. We come here not by men's power. We come here not by the power of the president of the conference. Neither do we have the power of the pastor of the district, but the power of the mighty God to declare the coming of the Lord and his soon return. Ndo simba ratinoparidza tinaro. Zvanzi naJehovha is our message. Thus says the Lord is our message. Now chiwa pasvika soko rinobva kune mukuru, mindiro inobva kuna Farao. Verse ya 2. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake?
Who is this God? Who is this Jehovah? Kuti inini nditeerere zvaanotaura iye Mwari. Who is this God? Saka Pharaoh haasi kuramba kuti kuna Mwari, but he is denying the power of God thereof. Pana vanhu vari pano, ukanzwa kunyange vachidetembera kumudzimu havarambi kuti kuna Mwari, chavanoramba isimba raMwari wacho. Saka ukanzwa vari kwavari ikoko, tinonamata tichitenda nadzitete guru kuti vatisvitse kuna musika wano, kuti vagotite kuti ivo Mwari vationewo. They believe in the power of a God, in the power not of a God, of the God, but they deny his existence and his power. Zvikanzi Mwari yeye ndianiko? Shoko rasvika kubva kuna Mwari. Rega nditaure nesu hama mudikani wakanditeerera pano. Shoko raJehovha rakasvika kubva kare. Vamwe rakatisvikira tichiri vacheche, vamwe takwegura tiri mumusangano. Shoko raJehovha rakatisvikira vana vaMwari, asi mhinduro yaFarao ndo yakatibata. Who is this God that I should obey his voice? Ndianiko Jehovha yeye kuti titeerere zvaanotaura? Saka Farao ndokubva aramba. Mozisi wanga amboudzwawo here nezvenyaya iyi? Dzoka pana chapter 4 verse 23. Zvikanzi pana Mwari achitaura naMozisi verse 23. Zvikanzi ndakati kwaari, tendera mwanakomana wangu kuenda andinamate. Iye akaramba kumutendera. Zvinotarira ndichauraya mwanakomana wako wedangwe. NdiJehovha ari kutaura naMozisi. Zvikanzi Mozisi, ndiri kukutuma kuna Farao. Ndinoda kuti mwanakomana wangu wedangwe Israeri aende. Kana Farao akaramba, matangwe ake ndichauraya. Kana Farao akaramba, matangwe ake ndichaparadza. Zvino ndiye Farao wakupindura Mwari achitaura kuti who is this Jehovah? Rega ndingotaura newe kunyange nemi makateerera makadzitsa magwaro eVOP. Shoko raJehovha rakataura. My prayer today, mindoro yako ngaisafanana neyaFarao anobvunza kuti who is this God that I should obey his voice? Ndiani Mwari uyoyo kuti nditeerere shoko rake? Saka Farao aramba. Mwari anotenga kutumira madenda. Anodumira denda rekutanga rakanga riri ropa. Ndokubva ropa razara paIgipita. Gwizi nayo rikazara neropa. Mapombi aibuda ropa. Zvibhorani zvichibuda ropa. Farao akaomesa moyo wake. Mwari akati, it's all right. You have decided to harden your heart. Rega ndifambe newe. Number 2, denda rechipiri ndobva rauya. Matatya ndokuzara panyika. Zvikanzi mamwe aiwanikwa mumabedroom, mamwe achiwanikwa mumagumbeza mubedroom, mamwe achiwanikwa mupoto nehari dzaibikirwa. Pose rari datya rega rega. Farao akaramba akaomesa moyo wake, continuing to ask, who is this God that I should obey him? Usazofarisa uchiti zvine basa rei? Zvandakadzidza izvi zvine basa rei? Usazofarisa uchiti zvataurwa naMwari zvine basa rei zvekuti vana vangu vaende? Usazofarisa kusvika ipapo. Mwari achitaura newe denda retatu ndokubva rauya. Zvikanzi dzakauya dziri inda dzairuma nemuhapwa, dzichiruma musoro, dzimwe ichiruma pakati. Farao akaramba akaomesa moyo wake. Denda number 4, plug number 4 ndokubva rauya. Dzikabva dzauya dziri nhunzi kana iri 1 ukaiona mukicheni, ndinatete vangu havatotyi. Havatoridyi musi uyoyo. 1 nhunzi mukicheni yangobhururuka. Havaridyi sadza remusi uyoyo. 1 fly, 1 nhunzi. But apa dzadziri ufararira. Pose pavaitsika dzaiva nhunzi. Ukati upinde pai nhunzi dzoka. Mudenga inhunzi dziri kuenderera mberi. Pharaoh continued to harden his heart. Denda number 6 ndobva rauya. Zvikanzi ndicharova mhuka dzese, mabhiza, mombe, mbudzi, makwai. Nacho chinondinakidza bhaibheri riri kuenda richichinjaniswa ukaverenga matenda aya. Panozonzi and God hardens Pharaoh's heart. Hatichabara panhura ipapo. Ndokubva vabva ipapo denda number 7. Mamota ndokubva arova. Rariri pamhino, rariri muziso, rariri pamuromo, rariri patsoka.
raripa yeyo pese angari mamota ega. But Pharaoh haana kutendeuka. Who is this God? Pharaoh continues to ask. Matena rovawedzera ndobva kwauya chimvura mabwe chakanga chiripo chaina zvimvura mabwe zvakanga zvichirova zvikaparadza muka. Ndokubva hwiza dzauya zvese ndokubva zvaramba. Pharaoh hardened his heart. Shoko robva rati and Mwari ndokuomesa mwoyo wa Pharaoh. Nai Mwari munoomesa mwoyo wemunhu sei imi murimi makamufira pamuchinjikwa. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari haomesi mwoyo wemunhu, munhu anoomesa mwoyo wake. Pharaoh anga aine sarudzo yekuteerera Mwari kana kuramba Mwari, yekuzvibvunza kuti zvine basa here kana kuti hazvina basa. Saka aikwanisa kubvunza zvine basa rei kana kuteerera. Pharaoh akasarudza kuti ati izvi hazvina basa, izvi ndosiyana nazvo. Saka Pharaoh akaomesa mwoyo wake wega. Asi zvinoita Mwari manje, God will present to you a situation, teerera apa, inofanira kuti inyorovese mwoyo wako. Ikatadza kunyorovesa mwoyo wako, inoomesa mwoyo wako. Zuva rimwe chete rinosunda nekupisa nekuomesa semende, ndo zuva rimwe chete rinonyungudisa majarini. Saka dambudziko harisi pazuva, riri pakuti mwoyo wako wakamira papi naMwari. Mwari haomesi mwoyo wako, munhu waMwari. Mwari haomese mwoyo wako, unozviomesera wega mwoyo wako. Mwoyo waFarao waoma, matenda 9 arova munhu waMwari, 9 plagues zarova. Zvikanzi chirega ndichienda pandakataura paya, pane dangwe rangu ndinorida. Waramba nedangwe rangu kuti ribude, kana waramba kuti dangwe rangu ribude, ndicharova matangwe ako. Maita basa mfundisi. Pa 9th plague Moses na Aaron vachinge vasvika, Pharaoh anodaidzira achiti, Moses na Aaron mukaappear in my presence munoparara. Saka Moses na Aaron vachidzokera kuna Mwari. Mwari vanoti kuna Moses, zvakwana, basa mapedza, ndosangana. This is the battle of the gods. Tosangana na Pharaoh. Ndichamushanyira chinyararai, mapedza vhangeri. But who is this Pharaoh? Mukacherechedza marecords eBhayibheri, hakuna the powerful Pharaoh kupfuura murume ainzi Thutmose III. He was the powerful Pharaoh. Tosaka akabvunza kuti who is this God? Ndiani Mwari uyu? The powerful Pharaoh aitonga whole Egypt with the 10 gods. Ndiye ainzi aimira between the living and the dead. He was a magician who could see the invisible. Waiona zvemuchadenga nezviri panyika. So he was the powerful Pharaoh. But Mwari vanoti kuna Moses, I will visit. I will pass through the midnight. Imi chenyu, listen to the instruction. Satambana Mwari. When a man fights with God, God demonstrates his power in on the show of force. I'm reminded in 1793, kwakamuka ma-atheist. Varume vakaramba kuti Mwari hakuna. Murume ainzi Rousseau aramba. 1793 anofa. But 1798 his house became the printing house of the Bible. You can't fight against the principles of God. Vadaro chii chinoitika? Mwari vakaburuka vamene. Kana Mwari vachiburuka panyika, vanosiya vhangeri. Mwari vaburuka in Genesis chapter 3, vakasiya gwayana. Pana Genesis chapter 14 is Sodom and Gomorrah. Vanoti kuna Lot, paridza the loud cry. Isanda paradza nyika. Mwari kana vachiburuka, vanosiya message yevhangeri. Vasati vashanya, vanoti isai ropa pamagwadzitiro. That was the message of salvation. Mazuva Joshua, vanoti Joshua, zuva ngarimire, let's extend grace for other nations. Kana Mwari vachishanya, vanoshanya with a message of mercy before justice. Saka mwadenga, at midnight, hakuna ngirozi yakadelegatwa. Mwari pausima. The man himself passed through the midnight, piercing the sky, coming down to the earth. Kunanga kupfura Goshen.
down to the palace of Thutmose III. Satambala Mwari. Why midnight? Toda kumboronda. Israel crossed the Red Sea at what? Gideon akapwanya in Aito at midnight. Kwakusa aritari ya Mwari. Paul and Barnabas sang at midnight. And God shook the Jews at midnight. At midnight, William Miller and the veterans, vakamirira Kristu at the midnight hour. When Jesus will come, it will be at midnight hour. Kana chikomba chauya, chichauya at midnight. Why Mwari vakauya at midnight? The gods of Egypt, vaifungidzirwa kunzi in occultism, zvemuchadenga. Vaifungidzirwa kunzi, they were very active at midnight. Do vaitenderera vakachengeta the whole of Egypt. Mwari akataiwa, handiburuki when you are not in place. I will pass when you are at the command center. Ndoburuka. So Mwari kwakakrosa, kwakudzika at midnight. Chichakatika at midnight. Denga kwakunanga first to the palace of the powerful Pharaoh. Tiripo panye midnight. Ku Egypt vaitenda kuti rima rine mapato mairi, rine masides mairi. Number 1, vaiti nguva inosvika pana 12. Vobva vati imwe inobva pana 1 yosvika makuseni. At the first time svika pa midnight, God used the divine attribute of justice and destroyed the firstborn. In the first midnight, first half, Mwari vakaparadza matangwe Egypt. But from second half, it was deliverance to the firstborn of Israel. God demonstrating his power. Satambala Mwari, the Almighty God. Kusvikira Pharaoh apfugama, Egypt ikati Pharaoh haabvumi defeat. But Pharaoh anopfugama, and the whole of Egypt yakachema, including Thutmose III. Amboramba 9 maplaques. Mwari haatenderi munhu kuenda kugehena asina kubvuma. Azviiti. 9 airamba. But rechi 10. Murume uyu wakabvuma akapfugama. Zvinonzi vakatevera Goshen. Midnight. Ndoda kubvunza Mwari uyu. Ndimwari akadini? Anoti Pharaoh unozviita Mwari. Ndakura yama firstborn. Kuratidza kuti iwe hauzi Mwari. Ma firstborn ndeangu. Mwari unotyisa. At midnight. Murima rakaputira. Mwari had the records kuti mudanga renguruve dangwe ndiani. Mudangwa remombe ndiani. Mudanga rezvidembo ndiani. Danga remapeta ari mumba ndiani. Mwari vachiparadza. Kunyangwe the success of Thutmose III. Pharaoh akabvuma. Hakuna Mwari akadai. Saka Moses and Aaron, they were paid by the Egyptians. My salaries, we are paying you wages to depart early. Budai muno. Satambana Mwari. Ma miracles akaitwa na Pharaoh akagumira pa 3rd miracle. Mataura mfundisi 3rd miracle yanga iri yematachka. Pharaoh akagona kutevedzera matachka. But 7 Pharaoh anagona kumaita. We are living at a time as we are at the brink of eternity. Jesu asatauya. Ma miracles vana Pharaoh ma false prophets vachagumira pa 3rd miracle ndobati. Revelation chapter 16 verse 18. Ndakaona mweyetsvina inoita samatafi. Pasaravo spiritualism will not cross over to the 4th plague. God will demonstrate his power. Tinoziva sei vyopi mweya wematafi handi kwese kunonamatwa kuri kwa Mwari. Kumwe kwacho mweya chinyi matafi ane noise. Speaking in tongues. Vacharira with the gibberish language. Dafi rinogara on land. Rogara zvekare mumvura. Vanogona kuita chivanhu. Kung'anga nekushopera. Zvechechi vanoita. This is the power Ramataf, but he won't cross over. We will meet at the 10th plague. This is the power of God. Abvuma Pharaoh, Moses anobuda harawa nechemberedzi chidonza. Slow but sure. Vachingobuda muruwazhe rwakatukwa. Vanoona pamusoro the pillar of what? Of fire. Shomwe yemoto.
The commander on the chariot of the fire was Emmanuel himself, leading Israel to Canaan. Mwenguva yaiva pillar of cloud. We are the remnant church, the prophetic church. At a specific time, we have the greater light during the day, which is the Bible, to lead us to Canaan. And the spirit of prophecy during the night. Takananga Canaan. Hoyo Israel yapfura. Yananga gungba gungwa tsuku. Pharaoh moyo wamuka. Onotora the 600 best chariots. Otaiwa, how did I let the slaves go? In my own power, I have never lost a war. Sakavano tevera. Gomo. Kungwamberi. Israel yachema. But Mwari was at the forefront. Pharaoh akusvika. God moved from the front and came backwards to defend Israel. Kwakutsemura kungwa into 2 pieces. Mukarangara Mwari vaita Miko na Abraham. Vanoti Abraham, tema mabanda uko emuka, uise uko. Mamwesa kupi. Iwe wopfura Abraham. Anenge ari mukuru ndiye aizotevera. Saka pagungwa dzuku Mwari panga pasina nguva yekutema muka. Vaisoko. Saka mvura yakamirira mabanda uko ne uko. Mwari vakati. Azvikoni kuti ini ndiende mberi, mudiki ndiye anoenda mberi. God moved from the front and came backwards and remembered the covenant with Abraham. I would rather die and turn into pieces. Ndikasakusisa kena. Dimwari. Anoti zvirinani ndife. Ndikasakununura muchitema. I would rather die. Pharaoh akusvika. One Pharaoh in the only one asirima tombs of pyramids of Egypt. One murume wemushengeneni wemusikanzwa. Boastful and proud. One powerful Pharaoh. And these veterans of the 600 chariots swept like a sewage through the Red Sea. God delivered Israel. But chii chakaitika. Chakakonzeresa kuti Israel inunurwe chinyi. Changa chiri chii. Ko zvine basa rei. Zvine basa rei. Now, ndimatobvunza. Musoro wenyaya utori mubvunzo. Zvine basa rei. Kune ari kutobvunza necertificate. Zvine basa rei. Wakabatirei certificate. Wawesterei nguva uchidzidza 26 malesi. Zvine basa rei. Kune akagara munhengo. Zvine basa rei kuuya Saturday. Why not mangwana kana Monday? Zvine basa rei. Kune ari kuimba. Ari kuti zvine basa rei kuimba gospel. Ko kuimba zim dancehall. Zvine basa rei. Kune ane mari yake muhomwe. Ari kuti zvine basa rei kubvisa 10 US kana 10 mabondi. Zvine basa rei. Kune ari kuparidza. Ari kuti zvine basa rei kuparidza kana kudzikama. Tofana upindura mvunzo zvine basa rei. Dambudziko arume. Ndera Pharaoh anouya kuchechi asina nhoroondo. Because Israeli yakatonzi munogara Goshen. Nezvaitwa naJoseph. Hapana anokunetsai. Garai murime mufudze makwai. But pakauya Pharaoh asina nhoroondo. Kune mukristu auya kuchechi haana nhoroondo. Ndiye ane mubvunzo kuti zvine basa rei. Hausi kuziva kwatiri kubva. Saka ukatoona chipengereka unobvunza sei vari kuparidza kuti zvine basa rei tiri kuziva nhoroondo. Saka Pharaoh paanouya anobvunza zvikanzi ko sei vari kugara kuGoshen. Zvikanzi ndo pane umwe mukuru ainzi zvikanzi ndiani Joseph.
zvine basa rei? Ngawaite nhapwa. Makristu asina connection naMwari mune problem. Zvine basa rei kudya zvakati? Zvine basa rei kupfeka zvakati? Zvine basa rei kunamata pakati? Zvine basa rei kuita zvandoda? Hauna nhoroondo. Vhesi ya12, chapter 12. Chiuya unzwe manje. Mwari akupindura because wabvunza ka. Zvine basa rei? Svika ndakukuburitsai munhapwa. Chapter 12, vhesi ya 3, funda. 3. Taura kuungano yose yavaIsraeri muti, nemusi wegumi womwedzi uno mumwe nomumwe ngaatore gwayana, vachiverenga dzimba dzamadzibaba avo. Mhuri imwe neimwe ive negwayana rayo. Kana mhuri iri duku vaisingagoni kupedza gwayana, ivo navagere pedyo neimba yavo ngavatore rimwe rinoringana vanhu. Muringanise gwayana pakudya kwomumwe nomumwe. Gwayana renyu ngarirege kuva nechinhu chisakafanira. Mukono wegore rimwe muritore pamakwai kana pambudzana. Vhesi ya 8. Vadye nyama yaro usiku ubwo, yakagochwa pamoto nechingwa chisina kuviriswa. Vaidye nemirivo inovava. Regai kuidya isani yaibva kana yakabikwa nemvura, asi yakagochwa pamoto. Musoro waro namakumbo aro pamwe chete nourabwa haro. Musasiya chimwe charo kusvikira mangwana. Zvose zvaro zvinosara kusvikira mangwana. Zvose zvaro zvinosara kusvikira mangwana muzvipise nemoto. Vhesi 11. Muridye kudai, makasunga zvivuno zvenyu, makapfeka shangu dzenyu patsoka dzenyu, makabata tsvimbo dzenyu mumaoko enyu. Muridye muchikurumidza, iPaseka yaJehovha. Rega ndichipindura mubvunzo wekuti zvine basa rei. Mwari paaburitsa Israeri muEgypt akaisa method. But vakorinde manje Paul akunyora anoti kungwara kwemunhu upenzi pamberi paMwari. Upenzi hwaMwari hwakangwara kupfuura njere dzemunhu. Mwari zvine zvekutora hwai topinda nayo mumba toigocha, anzi haibikwi inogochwa. Maigocha motora zvinovava. Saka juice yacho iri bitter. Motora chingwa chisina mbiriso, zvineine kubuda muEgypt. Upenzi hwaMwari hwakangwara kupfuura njere dzemunhu. Taneta nemakristu anouya nemethodi dzawo. Varume kuchechi pfekaiwo zvinoonekera, imethodi dzenyu. Mwari ane yake. Vakomana taneta nekungoimbirwa zvakapora-pora, toda zvine mazhauza, imethodi dzenyu. Mwari ane yake. Taneta nekudya machankisi nebhinzi, tadiwo taisa. Mwari ane methodi yake. And ndoda kuti ufunde chinhu ichi. 9 maplagues aingobata kana uri muEgyptian. Kana wakangobarwa uri muIsraelite, umwe paari murima iwe wainhonga tsono. Umwe paainetswa nenhunzi iwe waitoti nhasi nhunzi dziripiko. Umwe paari kunetswa nehwiza iwe waitoti wakoma chibage changu chasvika, hapana kana inda. Umwe paainetswa nehunyunyu iye aitoti wakomana nhasi tiri kuita kunge tageza nelife boy. Mubvunzo wamaifanirwa kuita manje, sei plug yechi10 isiri kutsvaga kuti uri muIsraeri kana kuti uri muEgypta? Mwari achipa munhu 10 commandments, nyika yakabvumirana ikati 9 hatina problem nayo. Ndokubva wasiya number 4. Number 4 ndio inoti ndini Mwari akakusika. Nyika ndokuti zvine basa rei. Saka kune muchinda angari muchechi akati parima ndandiri right. Kune muchinda akati pahwiza ndandiri right. Kune muchinda akati painda ndandiri right. Ndinozorerei ropa. Haana kuziva kuti Mwari mbune achapfuura. 1844 Mwari akapfuura, nazvino ari kupfuura.
achizemena one by one. Emunoti Mwari anga asingazivi here kuti umune muIsraeri, umune muIsraeri, umune muIsraeri. Sei akapfuura aizemena. Kana nazvino Mwari ari kuzemena. Nekuti vazhinji vangori nechimiro. Takapukunyuka parima. Gore renzara 2008 Mwari akaita zvikukutu. Gore ra 2002 takapukunyuka. Gore ra 2012 takapukunyuka. Chimiro Mwari ari kuzemena. Saka kati ndopfuura. Saka chinzwa zvikanzi iyi haibikwi pane chirawe. Mamuchiziva here kuti ukatora mazondo, anzi musoro, mazondo, zvese hapana chinobhoilwa. Zondo ukariisa mupoto woisa mvura wobhoila, nyama inosiyana nebhonzo. Kuti hata nekukwatiswa kwataita tatenda taonana. Saka John achinyora pana John 1:29, tarirai nyenye yaMwari inobvisa chiwi chenyika. Nyika nhasi yabhoilisa, nyama nebhonzo zvikasiyana. That's why muchitora mubhaibheri zvamoda, zvamusingadi muchiramba. That's why muchiti Mwari ariko, zuva nderedu. Mwari ariko, kupfeka ndekwedu. Mwari ariko, kudya ndekwedu. Nyama nebhonzo zvasiyana, mabhoilisa. Saka kati no yaibhoiliswe inogotywa. Chirawe number 2, moto ndo unochenesa. It purifies. Saka kati yatisi pa 6 pa moto itinogocha. Ende manzwe here yakagocherwa indoors, haina kugocherwa panze. Andizive uchutsi nhai Mwari muda uchendepi mumba, nekuti panze pane ngirosi yerufu. Noa apedza kuakangarawa akanzi mapedza, pindai. Penyu semunhu maita, paMwari handidi witness. Pinda mungarava, ndokupinda. Ndo Mwari mbune kuvhara. Lota akubuda muSodom, akanzi chenyu matora wanobuda, chiuyai tiende, handidi anocheuka. Kana Mwari akuekta, haadi mawitness, munotaura nepasipo. Saka pindai mumba, mugoche nyama iyi, muidye yakadaro, asi zviuno musunge, bhutsu mupfeke, tsvimbo dzenyu mubate. Mira. Nderekambodya sadza akamira, wakasunga bhande. Ukatoiverenga, vaifanirwa kupfinyira gemens mutrousers. Wotanga kudya, bhutsu wakasunga, tsvimbo wakaba. Maifanirwa kubvunza kuti nei Mwari muda kuita sei? Zvine basa rei? Mwari ari kuziva kuti kana ndakuekta kunze uko, chenyu muchanzwa mhere. Shuwa mhere vakainzwa muEgypt. Kuti yowe matango afa. Reka ndikuudze paFaro. Firstborn yaFaro was a god. Hauiti Faro usati waMwari. That's why Stephen pana Act 7 achiti Moses anga akadzidza dzidzo yose yemuEgypt. Kana huri huroi Moses aiuziwa, kana iri hondo Moses hauiti Faro usati waGod. Saka chimwana chaFaro pachakafa, zvaireva kuti Faro haasisina future. There's no more future for Egypt. Nasenda kuna His Excellency oti Zimbabwe iri kuvhariswa next week. One kuti panoitwa action ipi, hativharisi nyika. Saka Faro akati kana firstborn yafa, tichi chaitika next year, kupera kweEgypt. Gadzirai ngoro tiende Goshen, pakati pao. Kwakusvika kuti Moses uri papi? Tora vanhu vako ubude. Reka ndikuudze, kudya kwavakaita wai kwakuri kuti the journey ahead uine nzara hauendi. Tiri parwendo hama dzangu, iwai yamangodya iyi
izondo ramadya iri. Asi hamusati madya chifuva, hamusati madya bandauko. Iri rakanzi rinodyiwa rese gwayana iri. But kune achafara nekungodya zondo. Ruendo hatisviki Kenani. Pari kuda kudyiwa hwai yakakwana. Kune maKristu ari kufamba adya zondo. Uchatinetsa tasvika paGungwa Dzvuku. Nekuti zondo rako rinenge rapera. Saka uchizobvunza tasvika paGungwa Dzvuku, tinoyambuka sei? Mamadya zondo. Pari kuda vadya hwai yese. Saka kune maKristu anongoti kana iri nyaya yechiprofita ndakabata, but sandichiprofita chatisvitsa Kenani. Izondo chete. Saka kune maKristu ari kuti apa nyaya dzevakadzi ndakakunda. Magona, but izondo. Pari kuda adya hwai yese. Ndo vane simba rekusvika Kenani. Pamusoro pazvo waidya chingwa. Chingwa chaivasimbisa chisina mbiriso. John chapter 6. Ini ndini chingwa cheupenyu. Kune vari kuti asi ndadya hwai, chingwa ndechei? Rega ndikuudze, kana ukadya hwai ukasadya chingwa, ndiye same. Uyu ari kubvisa zviwi, uyu ndiye ari kukudziwisa. But chimira ndikuvhunze, panzi waimwa nezvinowawa. Bitter juice yaimwiwa yaifanirwa kuvarangaridza unhapwa hwavo muEgypt. Apa nditendere ndira panuri. Kunwa kwawaiita inowawa. Ndakaenda kuFirst Aid. Munhu akafenda. First Aid yekare inoti unoburisa kabhodhoro keamonia. Amonia inonhuwa. Womufemedzesa. Kana afenda zvemashuwa haamuki. Asi kana ari kunyebedzera ukamunhuhwidzisa amonia anokwakuka kuti yei panchiri kunhuhwa. Kunwa zvinovava yaive nzira yekuvarangaridza unhapwa, kuti vakati fambe vakavarairwa vairangarira kuwawa, woti Mwari rambai muchititungamira. Kune maKristu asina experience, vakangopinda zvakanaka, vari kungofamba zvakanaka. Saka tikasvika paGungwa Dzvuku havana chinovarangaridza. Ndo vanokasika kudududza mukati menyu. Kune vacharasa macertificate aya just after 2 weeks, just after 3 weeks. Kune chine basa rechibepa ichi, hauna kumwa zvinowawa. That's why muchiona wakaenda kuhondo, vane hama dzakafa kuhondo, unoti ukangoda kutaura so unokudza kuti hauna kuiona, vakanwa zvinowawa. Rwendo urwu harufambwi nevanhu vasina testimony. Kwatakabviswa naMwari kure, pachimira zvikanzi ropa iri zorai pamagwatidzo. Tifundisei mfundi. Mubvunzo uchiripo ka. Zvine basa rei? Because Mwari wenyu anowanza ma-instruction. Ndo problem yake. Anonyanya kuzotaura twese. Kokungotisiya tichiita madiro aJojina kwahandi kwese kunamata. Zvine basa rei? Kuti ini ndanyikwa ka7 ndichinzi ndiri kubhabhatidzwa neanyikwa kamwe, kwahandi tangopinda mumvura. Ko zvine basa rei? Dzesei mvura. Nyangwe ini ndikaiswa chipiyaniso pahuma nemafuta anonzi anodhura, handiti ndabhabhatidzwa here. Ko zvine basa rei? Imi munoda kuzonyanya kuti nganyikwe kamwe, mvura yacho ngaivhare muviri wese. Zvine basa rei? Mwari wenyu anonyanya ma-instruction, anotiomesera. Ndosaka tichizotsvaga isu manje kuti tingoita chero, topedzisira taakukutaurirai kuti kunamata kunofanana nenhungo yemba, tinosangana pachisuwi. Zvakangofanana. Asi nzwisisai kachinhu ichi, anonamatwa ndiye ane mvumo yekutaura kuti anonamatwa sei.
Augoni kungomuka waguta nhopi iwewe wotiudza kamunamatiro dzikama hauna dengayo. Tisiye timbotsvaka mukati meshoko raMwari kuti wacho ane denga akatii. Saka bhaibheri shoko raMwari rinoti torai ropa mauraya gwayana musarisiya richiita 1 year 1 day old, nekuti rikaita plus 1 day rave gwai harisisiri gwayana. Jesu achitaurwa kuna zvakazarurwa anonzi gwayana rakabayiwa kubva pamavambo. Saka mukasiya gwai Israeri richiita 1 year 1 day old, handigamuchiri izvozvo. Pandinopfuura ndinouraya. Sarisiya richichembera kudarika zvandakataura. Ndoda 1 year old. 1 year plus 1 hour problem. Saka instruction yakati isai ropa pamagwatidziro, madoorposts nelintel yacho. Isai ropa ipapapo. Akomana nekukura kwakaita imba. Why padoorpost? Zvine basa rei? After all, mwacho wamuri kuti anoparedza ari kubva nechekudenga. Saka it's wiser kuti tisase pamusoro perufu kuitira kuti achiburuka anogara aona. Kokumbozotenderera kutsvaga doorpost to verify kuti ropa riripo here. Zvine basa rei? Zvine basa rei? Muri kuti shupirei? Imimi muri Mwari. Munototiziva namazita edu. Munoti vhudzi riri mumusoro medu rine manhamba. Ndikakama munonyora kuti he number 10 yadonha. Saka zvine basa rei zveropa? Zvakumagara munoziya wani. Nzwisisai chinhu ichi vana vaMwari. Nyaya yeruponeso ndeyekutenda. Nyaya yeruponeso ndeyenyasha. Asi pane chaunofanira kuita iwe kuti uratidze kuti watenda munyasha. Nyaya yekunamata ndeyemoyo, asi haibvisi kuteerera. Obedience is evidence of faith. Unofanira kuteerera. Muripo here vana vaMwari? Saka instruction yakauya ikati isai ropa pamagwatidziro. Inzwa apa, varipo vaGipita vakaona vaIsraeri vachizora. Vakati ndeipi? Vari kuitei? What is this strange thing? Vakati ai wakakukopa zvisingauraya hakuna kuipa. Mari wanepi ropa? Zvikanzi gwayana. Rakanyanyodii harifaniri kuremara. Musatyora bhonzo nemhaka yekuti Jesu pamuchinjikwa haana bhonzo rakatyoka. Musatyora bhonzo. Pavakauya kuzotarisa kuti vatofa here, vakatyora mabhonzo embavha, asi Jesu haana bhonzo rakatyoka. Gwayana rakaurawa paPassover rainongedzera Kristu pamuchinjikwa. Saka ndobva vanzi ndo ratatora kanzi ropa racho. Ndobva vatorawo vagwayana ravo vakaurayawo ropa vakazora. Zveshuwa Mwari paakapfuura usiku pakati paho haanawo kuuraya vakanga vazora. Hamuripo here maKristu? Nyangwe vava vari vaGipita Mwari haana kuuraya. Ivava ndo vakabuda pamwe chete navana vaIsraeri. Asi vatifambe Numbers anotitaurira kuti there was a mixed multitude. Inonzi mixed multitude. Verenga zvakanaka. Pese panoita bongozozo Moses naAroni vachinetswa yaisatangira maIsraeri. Yaitangira kuvaIjipita vakazorawo vakabuda vasina nhoroondo. Saka pavakasvika paMara vakati haiwa isusu kamwe munogotipa mvura inowawa sei? Israeri ikabatirawo moto. Pavakapuhwa mana vakati haiwa mani taneta nechimana chenyu ichi. Israeri ikabatira moto. Tarangarira hari dzenyama dzekuIjipita anga ari mamixed multitude. Unozviona sei kuti ropa wakazorako asi hauna nhoroondo? Ngapangoita dambudziko muupenyu hwako unonokwenywa tsoka pasi pemugamutirii hauna nhoroondo. Ngaringopera basa.
ngaripere. Unotanga kubuda munhenga kuti uwane rimwe. Hauna nhoroondo. Ngapangoita 2 years pasina mukomana ati zita rako unonzani. Vezera rako vachirorwa vachienda. Unoona zvaunoita. Wakazora hako but hauna kutendeuka. Ngango tinetsai murume yeye. Unotanga kutsvaka zvimiso zvejinyu kuti aite stay soft. Hamuna. Saka it was easy to tell kuti this is a mixed multitude. Hatsimirazve. Why? Ropa pamagwatidziro. Apa pakuda vane dzinopanana moto. Avane dzinokasika kuneta munogona kurara. Teererai. Egypt inozivikanwa nekugadzira mapiramidi. Muripo here? Pakati pezvimwe zvese Egypt inogadzira mapiramidi. Vanogadzirirei mapiramidi? Vanotenda kuti kana uchinge wafa hauna kufa. Wangoenda kune humwe upenyu huri pamberi. Manzwa here? Kana uchinge wafa hauna kufa. You have just gone forward to another life. They believe mune vanoti afterlife. Saka pyramid vanokuisira hupfu hwekuzodya kwauri kuenda. Vanokuisira gejo rekuzorimisa kwauri kuenda. Nemari ukanopaza pyramid unoita mari. Ukana unoita mari here. Enda ichipisa. Vanotenda kuti uri kuenda kunoishandisa kupi? Kumberi. Asi waisangoenda. Sekuzemena kwakaita Mwari. Ivo vanoti tinozemenawo nevakafa kare. Saka zvavanozemena zvinhu zvitatu. Number 1, vanozemena kuti karekta yako kwawabva yakanga iri sei. Kana wanga usingagari zvakanaka nevamwe, haupfuuri. Number 1. Number 2, vanotarisa kuti do you have a shadow? Une mabasa here anokutevera. Awakaita kwawabva. Kana unawo unopfuura. But chechitatu ndo chinondifadza. Vanobvunza kuti do you have a name? Une zita here? Rako rekuti Clayton Maurede. Harizi zita. Chinonzi zita. Kuvakira Faro chivakwa chihombe. Wobva wachitaura kuti Clayton Maurede on behalf of Faro wagadzira zita. Ukaitira Faro chinhu chihombe. Teererai. If you do something big for Pharaoh, you now have a name. Wagadzira here road. Ukagadzira nemapavers ane face ya Pharaoh. Kana wadaro, you now have a name. Wave nezita. Saka Israel varomboka vamusazvikanganwa. Avana chunu. Inapwa. Ndobva vati, hey! Enda mukaverenga Exodus zvakanaka. Muchaona kuti by this time vakanga vasisina kutenda kwakasimba zvakadaro muna Mwari. Saka dzimwe tsika dzechiIjipita vanga vakudzitora kudziita dzavo. Vava kutotendawo kuti kune afterlife. Saka ndobva vati kuti tiendewo kuafterlife. Todii. Hatina mari yekuvaka zvikuru kuitira Faro. Todii. Vakati tichagadzira madoorposts ematombo. Patinovaka dzimba dzedu. We are going to fix doorposts dzematombo. Tapedza kudaro tichanyora mazita edu mumatombo aya. Nditeverei. We will etch our names mumatombo aya. Tovhara nedhaka. Nemhaka yekuti Faro akamaona matombo aya tinonzi takaba. Masvika here apa. Saka mutumwa paari kuti zorai ropa pamagwatidziro. Ari kuti cover your names with the blood. Apana anzwa. Vharai maziso enyu neropa, mazita enyu neropa. When your name is covered in the blood, I will pass over. Vharai mazita ari pamagwatidziro penyu neropa iri ramatora pagwai riri kunongedzera Jesu achauya nenguva yakafanira. Galatians 4:4 agofa iye adeura ropa, hakuchina mhuka inofa futi. But for now torai ropa iroro isai pamagwatidziro, ukadaro wararama. Saka vana vaIsraeri pavaivhara neropa vaiti tinotenda muna Jesu unouya achatifira. Isu ndisi tachifanira kufa, but iye ndiye afa panzvimbo yedu. Muri pano here maKristu?
So the reason why vakaisa ropa pamagwatidziro vaizvihwanza muropa raJesu. Vaiti kana imi matifira kotinofirei. Zvamatifira tofirei. Aripo panapa akafirwa but arida kufa futi. Papa ipapapa akafirwa but arida kufada. Arikuti aiwa Mwari imi zvamakaita ndakazviona but dauzvifira ini. I want to die for myself. Who are you to die for me? But inzwai secret. Zvose zviri kuitwa naIsraeri musi wePassover zvinonongedzera Jesu. Vanotaura nhoroondo vanoti gwayana rakanga rakabatwa nemuprista mukuru nezuva rakafa Jesu. Gwayana rakanga rakabatwa banga rave pahuro. Muprista akachingidzira ropa nekandiro kaaifanira kuzobuda nako achinosasa paketeni mutemberi rakapukunyuka nemhaka yei Jesu gwayana raMwari rakanga rarembera paKalvari. Wakafirwa, unofireiko nhai Israeri? Ngandikuudze chauchafira kubvunza kuti zvine basa rei. Ndo chauchafira. Zvine basa rei kuita umwe mukadzi kana ari kumba achinetsa. Zvine basa rei. Zvine basa rei kungobvisa chioko muhomwe kuti ndiwane nzvimbo kuchikoro. Zvine basa rei. Ndo zvichaita kuti uzvifire izvozvo. But nzwisisai pfungwa iyi. Zvine basa. Kana Mwari achinge azvitaura ngazviitwe nemo. Revelation 14. Namatai iye akasika denga nenyika namatsime emvura. Why specifying kuti anonamatwa ndeupi? Nekuti zviripo zvizhinji zvinodawo kunamatwa. Saka vanhu vanobvunza kuti zvine basa rei. Asi mubvunzo uri kuti kana Mwari achinge ataura, there are terms of salvation. Obedience is key to salvation. Kana Mwari akataura ngazviitwe sekutaura kwaakaita. Chinzwa vana vaIsraeri manje vaibva Ijipita vachienda Canaan. But they were moving from point A to point B. Vaibva kunyika yavava vasingatenderwi kuwanda. Skiri rekuti shanda istereki. Iskiri rekuti kana baba vabva kubasa simba rekumba havachina. Shatarara. Kana baba vakashanda stereki kumba havashandi. Hakuna vana vanouya. Hapana anganzwa. Rikati pfuure. Faro aisada kuti vanhu vawande. Asi Mwari ari kuti endai Israeri, endai Canaan, kwekuti muchaberekana muchiwanda. Faro aisada kuti vakavaka dzimba vagaremo, ndiye aipindamo. Asi Mwari anoti chiendai Canaan, muende kunovakawo zvenyu. Faro anoti kuno uku munodya zvinovava. Mwari oti ndoda kukubvisai ikoko ndokuendesai kunoerera uchi nemukaka. So these were a people on a journey. Vavari parwendo. Vana vaMwari regai ndikutaurirei. We are the church on the move. Hatina musha panyika. Mwari ari kutibvisa panyika inoi izere kurwara nekufa. Ari kutiendesa kudenga kwatichararama nekusingaperi. Mwari ari kutibvisa panyika inoi izere ma-economic meltdowns kwatinoenda kudenga kunofamba pamusoro pemari yacho. Mwari ari kutibvisa panyika inoi izere kufa. Asi kudenga hakuna guva, nyangwe cremation hakuna. We are a people on the move. Asi chinjwa chunichi kuti upindeko unge wateerera zvinotaurwa, unosara sekuseka. Vamwe vachitodii wozotoshamisika kuti saka ndangosara nekuti gwayana ndakauraya wani. Saka muri kuti ndangoregedza kunamira zita chete, kunamira izvozvo. Mwari oti izvozvo unosara. Zvaunoti hazvina basa ndo zvine basa. Mwari akati nguruve haidyiwi, iwe ukaona zvese zvisina basa. Kana iye ataura atotaura haidyiwi. Full stop. Iwe unozosara worizina uchiti but mafuta acho hameno science dzako nezvawakaita. Asi kana isingadyiwe haidyiwe. Full stop. Mwari akati bhabhatidzwai, pindai mumvura kamwe mubude, muchinongedza kufa kwangu nokupinda muguva nokubuda kamwe. Iwe ukanyikwa ka7 uchiti zvine basa rei, unosara sekuseka. Semafaniso. Uchiti ko zvine basa rei, ndinongoenda hangu kuTrojan kunovhura office ndodzoka kuchechi. Iye Mwari akati hazviitwi izvozvo nezuva iroro, zorora, unosara sekuseka. Ngandikuudzei tiri parwendo isu. Hatina musha panyika. Wedu musha uri kure, zita rawo iZioni.
unopenya nguva dzose, une rombo rakaipa. Kana uchiziva usingaiti, unosara sekuseka. Ngandibvundutsire vari kunoko. Kuziva kwamaita itori era. Chamaifanira kutoita kuramba bepa racho. Vasati vakupai kuti ano madi machengeta mapepa enyu. Because kutoziva kwamakuita, munoziva zvakutarisirwa naMwari kuti muite zvamunoziva. Ndo zvakutarisirwa naMwari. Waziva here? Kana waziva saka waita here? Nekuti Bhaibheri rinoti musava varevi chete, asi vaiwo vaiti veshoko. Be ye doers of the word. Toda kunamata mangwanana nayo. Katitangire uku. Ropa wakazora, but mara inokuvhiringa iwe. Iwe. Ropa wakazora, but ukangoona gungwa dzvuku pamberi pako unoda kutanga kuita maplan ako wega. Iwe. Ende kuti oya pano kwaita, wanga wakutoti Mwari, kana musiri kuzovhura gungwa dzvuku da kutsvaga ma-earth moving machines angu nema-excavator ndovhura ndega. I will make a plan. Iwe. Ropa wakazora but wona zvauri kuita mukadzi wako. Ndiwo ndiri kutaura, wona kune vana. Ropa wakazora, but wona nhamo yangu wewo muupenyu wako, wona kwayako kuendesa. Kunokumbira kusvipirwa nen'anga dzausingazive kuti dzakakwesha mazino rini. Wona kwauri kuenda. Kuseka because zasa zvauya kumba kwako. Andokutaurira ikakubata zvakanaka, unochera gungwa rako wega. Ndimo toda kutanga kunamata nawo vanoti Mwari. Ropa takazora asi mara yavava, tibatsirei, tisumuke netsoka tinamata. Mwari tibatsire vamwe tata kutodzokera kumashure, certificate ndinaro. Ndakarirembedza kumadziro uko rakanzi Bindura University. Asi hapana chiri kubuda. Ndakutengesawo matomatisi sekunge ndisina kuenda kuchikoro. Chavakafira mai vangu nababa vangu kutengesa mombe. Ndakufunga kuti at least pamwe ndikaonawo kuti ndoitawo sei pamwe mari mungandicheuka. Ndozongoti yodzoka ndoti sorry Jesu. Mawana akatambika. Uri kuti mara haisi kundiitira zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Toda kunamata vanoti Mwari. Chokwadi ndakachinzwa ichi. Zvapesana hazvo nezvandandichiziva. Ende zvakandisunga iko zvino zvakawanda. Because baba namai kumba vanoti hakwenduko. Kana kuti chinzvimbo chandinacho kwandiri manje chinondochisiya sei. Kana vaive muraini vakazondiona ndaimbobuda ndichidai, ndikazobuda ndichidai, vachati zvese izvo ndichitaura kudai zvikutenderera mukati mepfungwa dzako. Asi inzwaka. This is the day of salvation. Nhasi ndo zuva rako. Unoti ini ndingada kubhabhatidzwa. Ndinoda kubhabhatidzwa. Ndinoda kubhabhatidzwa. Nditevere chokwadi ichi. May God bless you. Sumuka akomana wamai vangu. May God bless you. Simukai vana vaMwari. Vose vanotoda kubhabhatidzwa. Simukai. Vanoti we want nhasi toda kupinda mumvura. Toda kuchitevera chokwadi chatakanzwa. Toda kuchitevera. Ungasunungukemo chitema riri posimba simamo maropa iwe ungakorere chitema riri posimba uropa. Unoti ndinoda kuvhara zita rangu neropa raJesu kuitira musi wekuparadza paunouya ndirarama. Vakavhara mazita neropa ndivo vakagona kubuda muIjipita. Zuva rinouya vana vaMwari, Mwari vachaparadza nyika nomoto. Vanotaura kuna Noa kuti mvura haichadzokimo. Ukaona ichinaya zitarisa kumabvazuva, ndichaisa murara wangu my everlasting covenant kuti handizoparadzi nyika nemvura, asi ndichaiparadza nemoto. The day is coming of destruction. Voga vakavhara mazita neropa ndo vachapamira. Audiwa here? Kuvhara zita rako neropa. Audiwa here? Kuvhara zita rako neropa. Ropa raJesu, iye akafa pamuchinjikwa, nanhasi richiri kuponesa. Uya kwakavhara unoponeswa. Chigomera kufunga. Chigomera kufunga. Pamotoreka kumashiro. Pamotoreka kumashiro.
nyika inosimbisa nekugweshesa vanhu usiku vasina kupfeka. Mwari amuropafadze hachadza. Nyika ine nzira dzayo dzekusimbisa, asi kwaMwari it's a prayer fiction club. Zvatonaka. Mwari amuropafadze mwana wangu. Unoti ini ndanoenda. Asi nokuda kweprogramu yanhasi. I want to pray for God. Simbira Jesu Dino kuchaka Rapani wa moyo wangu Kuniponesa Muponesi Inzwa inochema Asimi Jesu Dochema Muponesi Inzwa Dochema Apamada Inzawawe Musandifure
Say